vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yokutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu yakamira sekudai so: mukoma nashi, inini ndiri kushandirawo vamwe amai ava ivo vane chikantini chavo. Apa chikantini apa mukoma panotengwa uye zvekare tinoita zvakaita vanashwama, machips uye zvekare nekuzobikawo sadza, anything that can be found in a fast food restaurant. Saka ndakatotsvakirwawo basa iri neimwe friend yangu ndokubva ndachizotanga kugara kumba kwavo, so maybe ndokuzonditrusta kwavakazoita ikoko. One day manje vakazoti kwandiri, pane zvandiri kuda kukuudza mhani, but ndiri kushaya kuti ndokutrusta here kana kuti kwete. Ndakabva ndati ndiudzei. Vakabva vanditi mazuva ano handitori kuona kuti muHarare marestaurant awandisa. Ndikati but macustomers tiri kumawana zvedu. Vakabva vanditi dai kwanga kuri kunzi handina kuzoendawo kuno umwe muprofita. Vakatanga vandinyepera kuti vainge vakaenda kuno umwe muprofita hanzi ariko kuchitungwiza uko, saka hanzi ndiye akazovapa munamato. Saka apa vainge vachizama kuti vange vachindiudza nyaya yavo, but vasingadi kunyatsokunanga apo painge paine point yavo exactly and directly, vachida kuona kuti vanokwanisa kuvimba neni here. Vakabva vatanga kundibvunza mibvunzo yakasiyana siyana, like wakamboshandisa mushonga here, wakamboenda kun'anga here. Saka ndakabva ndavaudza kuti pane vamwe vatete vangu avo vakamboenda neni kune imwe n'anga yekuChipinge apo mwana wavo paainge achida kuroorwa. Saka mukomana wauya akabva achizongotanga kungoita kakunyozera, ndokubva vachizofind out kuti iye ainge aine umwe musikana wake hanzi ainge ari kumhiri kwemakungwa. Saka ainge ava kuda kuti ange achiroora musikana iyeye so that ange achizokwanisa kuendako kumhiri kwemakungwa, thereby kwava kuramba mwana wavo. Saka vakabva vanditi how do you think about it, iwe wakanzwa sei muchienda kuChipinge? Ndakabva ndati giya randainge nditori panguva yacho iyoyoka ndaitoda kutoti ange achitofa, because marwadzisiro ainge oita mwana wavatete vangu kana neni zvainge zvava kundibhowa. Vakabva vanditi saka izvezvizvi kana kuri kunzi umwe munhu akakurwadzisa unokwanisa kumuendera here kun'anga? Ndikabva ndati yes of course, why not. Kana munhu akaita zvinondibhowa, inini munhu ndinomuendera kun'anga directly, and hatitomborina kana basa nazvo kuti munhu afa here kana kuti azongorwara chete, but kun'anga ndinokuendera if you go on my bedside. Saka vakabva vatozviona kuti ininiwo zvemishonga ndinozvifarira. Vakabva vati uya kuno. Takabva tachizoenda kubedroom kwavo. Ndakashamisika, vava kupinda mutoilet havana kuvhara door. Mukomana vagotanga kuita tsvina apa zismell. Vapedza kudaro vakabva vatora air freshener kwava kutanga kuspraya. Vakabva vachizobuda mutoilet mamuya vaine kamwe kabhaketi kainge kari kadiki, ndokubva vanditi izvi ndo zviri kuita kuti tinge tichiita mari izvi, but yei unorarama nzima chaiko. Ndikati kweindava? Vakati koini kana ndikaenda kudonda handizviwaipizve, ndo mhiko dzacho idzodzo. Ndinotofanira kuti inge ndichiita mahours ndakadaro. Kana ndikazoona sekunge ndinenge ndava kunyanyisa kunowa, ndipo apo pandinobva ndachizotora mvura ndobva ndachizozvigeza. nditotendedzwe kuti ndige ndichishandisa tishu. Vakataura nyaya dzakawanda, vakabva vati nditevere. Mukomana takabva tachizoenda kugaraji. Saka kugaraji uku, garaji ravo ndo ravanoshandisa sestoreroom rezvinhu zvose izvo zvatinoshandisa kurestaurant kwavo. Vakabva vachizotanga kutora imwe nyama yainge iri mumadeep fridge, vakabva vazoisa patable. Saka tinowanzokumarinata nyama iyi tisati taenda nayo kurestaurant. So kana tapedza kumarinata nyama yacho iyoyo, tinobva tachizoidzosera mufridge, then mangwana acho makuseni tobva tazoenda nayo kurestaurant, tobva tachizotanga kubika. Dzimwe nguva chimwe chikafu tinotobva nacho kumba kwavo takachibika. Takaisa nyama yaya patable, ndokubva vatora kabhaketi kake vakabva vati ngatizodze zvedu dovi panyama iyi, mwana wevhu. Vakabva vatanga kuseka zvavo. Vakabva vati usasema, nekuti kana ukasema zvinhu zvakadai hameno zvako. Mukomanashi
garaji rese rakatanga kunhuhwa apo pavakatora kamwe kabrush vava kutanga kumarineta nyama iya netsvina iyo yavainge vaitira mukabhaketi. Ipapo ndakashaya kana simba rekuti ndinge ndichivabatsira. Vapedza vakabva vati sezvo watadza kundibatsira at least chiitawo kuti unge uchindibatsira tichiisa nyama iyi mufiriji. Takaisa mutumaplastic kwava kuisa mufiriji mukoma. Chakazondinetsa manje ndechekuti mangwana acho makuseni takazoti tava kutora nyama iyi ndaida kutoona kutoti kochii chichaitika because ndaitofungidzirawo kutoti maybe vamwe vachazviona kuti nyama iyi tainge taimarineta netsvina yavo bosi vangu ava, but hakutomborina kana munhu akatombozviona. Ndikati ndokusaka all the times tichingoya tichingotora nyama iyi usingatombozvione kuti nyama iyi inenge yamarinetwa netsvina, it is because ivo vane mishonga yavanoshandisa zvekare. Takabva tachizoenda kurestaurant kwava kubika. Mukomanashi musi wacho iwoyo nyama iyi yatakabika yakatoita sekunge ndiyo yakatodaidza vanhu vakawanda kuti vange vachiuya. Zvadaro mukoma ndakabva ndachizongoramba ndichivabatsira kusvika pari zvinozvo. Ndava kutogara kumba kwavo permanently, but nyaya iripo mukomanashi ndeyekuti ininiwo ndava kuda kuti ndinge ndichizoroorwa apa ivo vari kuti kunyange ukaroorwa murume wako ari kufanira kuti ange achiuya kuzogara pano. Of course mukoma imba yavo yakakura, but I don't think kuti I will feel comfortable inini kuti ndige ndichizoti kana ndaroorwa ndobva ndachizoudza mukomana uyo anenge andiroora kuti ndinoda kuti unge uchizouya kuzogara neni pamba pamadam boss vangu. Naizviriko here izvozvo? Uye zvekare zvinoitika here? Munhu angazvibvuma here? Kana mukaposta nyaya yangu mukoma ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. It is impossible kuti munhu angabvuma kuti ndava kunogara nemukadzi wangu pamba pamadam boss vake. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandinayo. Mukoma nashi inini ndainge ndichimboshandirawo umwe murume uyo ainge aine prazi rake. Saka murume uyu mukoma nderimwe zuva akazodarika nekumba kwangu akanditora. I think it was somewhere kuma past 3 am zvekuti kana madam vakatopopota kuti ko kasi hamuna nguva dzekuchaisa here. Mukoma takabva tachizoenda kuprazi kwake muSouth African uyu, but tine zvatakasvika tikanozokanda mune rimwe zigomba. Kusvika pari zvino mukoma nashi handitombozivi kuti chainge chimbori chii chaizvo. Munoona kana munhu achiita zvekupfuwa mombe vanowanzo kuchera gomba nema-TLB ngobva vazoisa mamwe mazi black plastic. Saka chikafu chiya chemombe chinenge chava kuzouya chichizongodirwa pamusoro kana kuti chibage ari macrash anenge akagayiwa apo chinenge chichikohwewa chibage chacho ichocho, then chinobva chachizovharwa chikafu chiya choita kakuorera. Saka takangosvika pane rimwe gomba mukoma ndokubva tachizokanda. Handizivi kuti ainge ari mapatsi evanhu here kana kuti yainge iri mhuka hameno, but painge paine maplastic bag matatu ainge akazara nemapatsi andakashaya kuziva kuti ainge ari mapatsi zvichiratidza kuti kana yainge iri mhuka yainge yabva mukuurayiwa, because waitoti uchimasimudza waitoona ropa rakatozara everywhere. Takabva tazongokanda ndokubva ati kwandiri otora mari iyi akabva azondipa 500 rands akati usambofa wakaudza kana ani zvake kuti izvi ndo zvataita. When you post my story mukoma ndiudzeiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa
ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section pakaipa gore iro rekuzonzi zvimwe kuda maparts awa emunhu paachazowanikwa papurazi ipapo zvichangonzi muZimbabweni uyu ndiye akauraya munhu akadhampa maparts ake papurazi pangu. Asi ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndiri kukumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Nhai nyanga idzi dzezvipembere unokwanisa kutoita mari here zvekudaro, because ndine umwe muzukuru wangu uyo anoshanda kune rimwe game park. Saka iye akabva ati, kule imimi zvamuri musoja hamuna here vanhu vamunozivana navo kubva name hidden along the way, so that kuno kana ndikaita madhiri kune vamwe vakomana avo vanopota vachipinda mumasango, saka vakati vanokwanisa kutiwanira nyanga yechipembere, but pakuzofamba apa manje ndo pari kuti netsei. Saka kana muchida dhiri iri imimi basa renyu ndere logistics chete, kuzonosvika tichizonosvika muHarare umo macho mavari kuti ndo mune umwe muChina wacho ari kuda nyanga dzacho idzodzo dzezvipembere. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section, but I don't think kuti munokwanisa kubudirira because nyanga dzezvipembere ameno ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi kikikiki ndinopa buda here apa nai mukoma, hanzi kana tikangogara tatongorova zheti iri tinofa nemari. Strange things indeed they do happen in this world, but I think kuti avo vacho vanozonodzitengesa nyanga dzacho idzodzo ndo vanozoita mari. Imimi hanifunge kuti mune mari yakawanda yamungamboita imimi. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Mukoma nacho inini ndiri murume uye zvekare ndine makore 40 years ekuberekwa. Pandakaromba, this was after ndaenda kuMozambique. Ndakaendawo kuMozambique mainge muri mugore ra2012. Hama dzadiwa upenyu hwainge hwakaoma. I was still a student teacher ipapo. Ndikabva ndaona kuti ndainge ndichitambisa nguva nemukana because ndainge ndamboenda kuBotswana. Ndasvika kuya mukoma takabva tachizosungwa tikabva tarohwa Sunday mhani. Ndakazodzoka zvangu kumba kuHarare ndokubva ndachizotaura nemumwe mufesi uyo akati ainge achida kuenda kunotengesa manewspapers ake kuMozambique. Takazoenda kuya tasvika kuya zvinhu hazvina kuzonyatsokufamba zvakanaka ndokubva tazostaka kwakareko kuMozambique. Takagarako kuMozambique mukoma kwemwedzi nemwedzi kudzamara ndichizotanga kutsvakawo zvimapeace job. Mufesi wandainge ndiinaye iye manje ainge aine usimbe akazongoenda akatanga kugara pane imwe church yeRoma, asi inini manje ndakazotanga kupindawo mumavillage ndichitsvakawo basa. Ndikabva ndazoriwana basa riya mushure mekunge ndawana basa mukoma ndo pandakabva ndachizozviudza kuti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichienderera mberi neupenyu. Saka murume uyu wandainge ndichishandira iye ainge achiita zvehun'anga, but not hun'anga huya hwainge huri too serious. Then pamba pake pakabva pachizouya dzimwe ng'anga idzi mukoma dzainge dzabva kuZambia. Dzainge dziine masimba, dzainge dzatofambira umwe minister uyu mukoma ainge aine mwana wake airwara nepfungwa. Zvechokwadi mukoma ndakatoona kutoti zvinhu izvi zvechivanhu zvinobatsira because mwana uyu aitopenga achitofamba akatosungwa nemachain because ainge ari very violent, but mushure mekunge ng'anga dziya dzekuzambia dzauya dzikatanga kushanda naye mwana uya zvechokwadi akabva achizototanga kutoitawo munhu ari right. So mushure mekunge ng'anga dziya dzekuzambia dzaenda ndakazotaura nasekuru vaya vandainge ndichishandira ndikabva ndavaudza kuti neni yainge iri shuviro yangu yekuti ndinge ndichibetserwa kuti ndikwanise kuitawo mari, but vakambozama mukoma kundipa counseling vakabva vati iwe unofungidzira kuti inini dai kwanga kuri kunzi zvinhu izvi zvakanaka ndaisazviita here, siyana nepfungwa idzodzo. Vaitoti hanzi munhu wose anoenda kunoromba kana
kana kunogadzira munhu kun'anga ingori satanism. Hanzi zvechivanhu hazvina kushata as long as uchingoshandisa maherbs zvekuti ukangorwara oenda unochererwa maherbs, hanzi izvozvo ndo zviri clean. Ukangoona pava kunze iwewe wakaroiwa nanhenge, saka munhu yeye tiri kufanira kuti tinge tichitomuitira go back to sender. Kana kuti zvinhu zvako zvinge zvichikunakira tofanira kuti tinge tichizoenda kusango rakati tobva tazoenda tobva tanocherera mishonga yakati, hanzi izvozvo zvinenge zvatova nesatanism mukati. Vakazama mukoma, but munhu kana uri paproblem zvekuzoti munhu ati kudii, izvozvo unenge usisina kana basa nazvo. Ndakangovaudza kuti ini ndoda kuti n'anga idzi dzinge dzichindibatsira sezvo ndainge ndisina foni. Mukomana chindakapiwa mafone numbers kwava kunyora pane chimwe chipepa, havana kuzombodzoka apo pandainge ndichiriko kuMozambique. Ndakazopiwa kamari kangu ndokubva ndachizombodzoka zvangu kumba, then ndikabva ndachizowana foni ndikabva ndazotaura nayo n'anga imwe yacho yekuZambia. Kwava kuenda kuZambia kuya plani yangu yainge iri yekuti ndinotanga ndaenda kuZambia ndobva ndazodzokera kubasa, asi ndichinosvika kuya mukoma vanhu vandakasvika varipo pamba pen'anga iyi maNigerian, maZambian awa, maZimbabwean uye zvekare nemamwe maSouth African. Ndakaona kuti ndainge ndasvika pamuzinda wekuti wose anenge achida kuromba anoendako ikoko. Ndakabva ndachizongopindawo mulaini nekamari kangu kandainge ndiinako, ndakabva ndachizopiwawo mhiko dzekunzi handifaniri kuti ndinge ndichidya derere, handifaniri kuti ndinge ndichidya hove kunyanya muramba, handifaniri kuti ndinge ndichizorara nemunhukadzi ndichishandisa nzira idzo dzinotarisirwa kuti murume anofanira kuti ange achirara nemukadzi nenzira idzodzo. Ndinofanira kuti ndinge ndichizorara naye nedzimwe nzira dzisingatarisirwi mumukanwa, kana kurasira mbeu yangu munzeve, kana kuti kumwe kuya kunamba 2. Zvese izvi ndakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichizviita kubva ipapo pandakaromba kusvika pari nhasi. Mukoma mukadzi wose wandinenge ndatanga kudanana naye ndotongomuudza kuti izvozvo ndo zvinotongondinakidza. Kana mukapostawo nyaya yangu mukomanashi ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world.